Masquera say muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kakukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takugira inyaya RaMaid Abatwa Achiita Weti MuCup YaBoss Vake muri Zimbabwe. Maid yarunza ida kutaya kufixa boss vake atizoti vanga vanetsana nyaya iyi muri Zimbabwe. Iyo video da kuradza muzvara nasi. Maid uyu anga asingazive kuti MuKitchen mamune CCTV yairecorda everything zvaaita muri Zimbabwe. Kuti muzvionere video iri mutiudze muri kufunga mu comment section chiti muri Zimbabwe potai muchicheka mamaids amunavo kudzimbawo each and every time muri Zimbabwe muchiva monitor ma actions avo muri Zimbabwe. Ona video mutiudze muri kufunga mu comment section.